Gore rinera kudyiwa rinopisa. Muri yeZimbabwe paita imwe nyaya panapa iri kutemesa vanhu vakawanda musoro. There is this guy anonzi Zivhu ari kunzi atumwa kuenda kunopoizena VP Chiwenga. Reason iripo yaangangodaro azviitira. Ndiri kuona panapa pane zvakabva kuitika marimwe zuro ayo. VP Chiwenga nemhuri yavo namukadzi wavo mudzimai wavo vachangobva kuchechi vakaendeswa kuNandos necertain guy anga arequesta kuti chef pamwe nemhuri yenyu tinokumbirawo kuzokuendesai kuNandos, tinokutengerai zvokudya ipapo. So mukadzi weChiwenga akazotsvaga nhamba papaya achiti ndiri kukumbirawo nhamba dzemunhu uya akati anoda kutitengera chikafu, akati anoda kuzotiendesa kuNandos kuti tikwanise kuita se kuenda tichinodya naye Nandos iya. So to cut the long story short, vakabva vazongobuda vakati finally we hosted the Nandos guy Edwin and his lovely wife last Sunday. True to his word, he brought the money he promised, he budgeted for our Nandos. Akazoramba hake kuti awedzere up to $50 as some of you had suggested, but we were happy. He even narrated how some of you insulted him, saying washaya pekupengera here. Some even threatened him certain security reasons he had to temporarily block his account, but well, here we are. Ndo zvakabva kuitika ende zvochokwadi mukomana akatotenga chikafu vakabuda vari vese pamufananidzo vachiita zvinhu izvozvo. Now ZANU-PF kata ndimanani munototengereka chikafu, munotobvuma kutengerwa chikafu nepovho. Izvozvo zvemuZANU-PF ka zvinovhiringidza. You never know, hautoziva kuti zvavanenge vachida kunyatsoita chaizvo ndezvipi ende vanenge vachida kuzomboti vanenge vachida kuzviita vanenge vachida kumbozvinyatsozviitire chaizvo kuti zvizodii. Pakataurwa zvakawanda, pakanzi vakaisirwa muchetura ivo shefu vacho, shefu indava kuda kungofamba muchingodya zvinhu zvevanhu, vanhu vanongotaura zvinhu zvakawanda. But pazvinhu zvese izvozvo zviri kuitika izvi, that was a lifetime opportunity kuti umboendawo uchinzi watengera Chiwenga chikafu nemhuri yake. Zvinhu zvokuti unoti vice president ndo takatozimbonodididi watombolingawo utombonogarawo ne second family. Zvine zvichitoningirikana. Now kila Zivhu ndo paari kubudikira pamap ari kuti General, I would like to request a one-on-one conversation with you. Instead, I'm eager to learn from your expertise and gain valuable insights directly from you. Please grant me this opportunity and I will be forever grateful. Ndo ningirikini yaari kutaona. But tisatoenda kure kaZivhu, there is one thing that chaasiri kuziva. General pavari kutoenda, even there was a meeting yanga iriko ku cabinet meeting. General vakatobva nemvura kumba kwavo, havatotrust anything chine chekuita nekuti chabva nekumaZANU ikoko. Havatrust izvozvo. Vanofamba netimu yavo, mvura vanobva neyavo bva kumba kwavo inenge iri muchigubhu chavo chinenge chakachengetedzwa. Hapana chimwe yakanyanya stereke inenge iripo, because izvozvo havachanyanya kuita mafunnies nelife like zvaingoita kudhara kazvingonzi mashefu ye kuno kutidye. Vazhinji vakazotsvairwa nazvo izvozvo, saka havatrust chikafu chiri kuningirikina. But vanhu veZimbabwe vari kutaura kuti uyu ningirikina anoshanda naTemba Mliswa Zivhu ye. Zivhu ari kuda kunoisira muchetura General. Pari kutotaurwa kunzoni, dear General, don't trust this one, is a perennial flip-flopper. Ramba General. Killer is a guy never to be trusted. He is in the same school with Temba Mliswa. Pakutobuditsira ndonoziva kuti unongogona kutofunga kuti pamwe munenge muchiita zvinhu zvenyu muchiita kutoita muri kwamuriko kunozongobuda rimwe rongochibvondora kuti kana makangoenda kunodya nemunhu iyeye mafa, mukangobvuma kunoti 1-on-1 iyoyo. Pakashata. Pane zvakawanda zviri kutaurwa nevanhu, but sorry handisi kukwanisa kuzopika zvese nekuda kwemareasons akawanda. Right, pari if he grant you that opportunity, don't try any zvigananda shenanigans. They tried to bury him a long time and they failed. You wanting to be a James Bond, as you know, it won't end well. If you try, nothing funny. Yeah, for sure, tight security iripo.
asi vanhu kuti unoenda uchinopengera but unozati nyaya iripo ndeyekuti chi inini zvangu I don't know kuti zviri kuningina because pari kunoperera bhora iri da kukudzai one thing maZimbabweans pari kunoperera bhora ravo re2030 kupati yavo vakatotaura kuti vatopasisa resolution kuti Mnangagwa extend term yake because vakaona kuti ivo vakada kubuda vachiti Mnangagwa arida kutonga kusvika toti tobhana election for 10 years vakada kuitaura that approach vakada kuitaura matauriro iyayo ichabhoha vanhu vakawanda kubva kuti nonsense hatidi kunzwa nyaya idzodzo unotaura kuti unobhana election for next 10 years uchitonga chi vanhu vachiregerera chikwenda kuelection ende vanhu vaitocomplaina kuti musati tsvanyirire marights edu imimi kana mune vanhu venyu ngaaitwe maelection acho emari yenyika ngazviitwe vanhu vachichinjana maleaders kuchiwa mamwe kuchienda mamwe but vari kuziva kuti zvikangoitika izvozvo disadvantage inenge yakuna Mnangagwa kuti iye ndiye anenge apa disadvantage akutoresigna saka vanenge vakungoweka ane basa raachikuda kupedzisa I don't know vanofila kunge ari kuita basa repamba pake nemhuri yake kana kuti papurazi pake reonza ane basa raachikuda kupedzisa saka vanoziva kuti zvikangoika kana zvaitika izvozvo chete zvekuti Mnangagwa owedzera nigirikini panenge pakupisa saka vakachinja strategy kuti Mnangagwa akuda 2 years chete pakuda 2 years papo manje pakunetsa pakuda every rival chese chinonzi rival chada kutsvairwa apa saka that's why muri kuona kuti ava vari kuda kutotsvagawo this one will be a lifetime opportunity for this Zivhu boy I'm telling you this will be the lifetime opportunity yakila Zivhu why because unenge waenda unogara nawo kapasi unomhoresana nawo pameno pamwe vachaenda nezvaanenge akada kutry anything fun zvokuti anenge ada kuzora mumaoko make kuti angoita handshake here kana kuti achada kuti ameno chaani chada kuita kana kuti achada kuti mukudya imomo unotengerana vakomana vacho vanogona kungoita ngirikinika kungonzi anzi kungogara paside nawe chete zvino ameno I don't know kuti metsi dzipi dzavari kuda kutry kuda kuita but pari kunzi Zivhu ukatona todaro trust anoshanda pamwe chete same WhatsApp group ndana Temba Mleswa saka mukada kungomupa that opportunity chete maenda munozongonzwa yango hey unozanya dzacho dzedza dzinomaperera dzinozongoita so ndo nyaya iri panapa iri kuitika ina handisi kuziva kuti zvivindi zviri kuhodwa kupi nyaya dzacho dziri kumuningirikinwa zvinenge zvichizonyatsoda kuzonyatsono sei but let's wait and see kuti achabvumirwa here kuenda kudhina kwacho yaari kuda iyoyo 1-on-1 whatever meno zvaari kuda kuningirikina but the funny thing general vacho havatorina kana social media havaitorina nguva yekuti vaswera vachitoteerera zvitotaurira Zivhu mukadzi wacho ndiye aripo paningirikini saka ndiye anotochuza munhu akati ndoda kuzodai so like last time zvaakaita akakumbirwa mawheelchair naGreatman zvikanzi okay Greatman ndainzwa nyaya yako nyora tsamba kuoffice kwedu kuoffice kwangu ndione kuti ndingakubatsira sei tsamba yakanyorwa zveshuwa ikasvika and the rest is history vakabva vatoenda kumba kwaGreatman kwacho vakanogara vakanotaura zvakataura mawheelchair yakadonetwa takazongoona papa Mnangagwa netimu yake vatorawo futi Greatman uya nevamwewo futi ana chipo nerimwe timu zvikanzi uyai kuno kuti kupei mawheelchair yakawanda vapawo mawheelchair yakawanda zvikanzi tobva takupai nemota pamusoro pazvo kwakuringohijeka that momentum yange againwa naMini uyu mukadzi waChiwenga now vakurequesta futi kuti saka todii handichazivo honestly speaking kuti zvichapera papi because inini what I believe munhu kana uchiziva kuti une pfungwa dzechi-C10 dzechi-CIO chingonoita dhina naMnangagwa unogara ikoko unoita matricks ako komunenge muchidzidziswa zvimwe because ndo vakuru vazvo munodzidziswa zvimwe zvikiribidi because kuda kuendera imwe type yakaita seiyaya handione zvichipera mushi inini ndo maonero andiri kuita but muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo gedza ndingoshandisa mukana uno kune vanhu vari muSouth Africa vese vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permit kana ma-study permit but muine ma-passport valid as long as the passport is valid you qualify for this conduct education research vakuregistera company okuvhurira FNB business account mabenefits ezvinhu zvaakawandisa handikwanise kuti kumataura pana ndikada muswena ndichitaura mabenefits ethat ngirikini ndichagara pasi ndichauya ndonyatsodedemura ndomboita kana 1 hour ndichikuexplainerai nyaya yezvite zvakakoshera but every day ndogara ndichikuzivisai kuti guys this is the game changer education research is the game changer vanokubatsira chinhu ichikachi automboswera uchizombonetse kana kuvhairirwa zvamunoita ndotona umwe munhu anoti adawisirwa mari anotomboenda kuna sahwira wake kana shamwari
mari yake eti mwana wamai ndibatsirewo mari yangu ipindiro muaccount mako. But kana une education research hakuna nonsense dzesedzo chako iwo chete kungoti gara watongoti right education research ndibatsirewo pane this problem ndoita sei ndoda kuti zvinhu zvangu zvinge zviita sei zvichifamba, ndo yega inenge iri way to go. So please contact them. Number ndatosiya pa screen idzo dziri pa flyer kuti mubatsirwewo education research, life yenyu ikwanise kuenderera kumberi makujumo matenda nezvimwewo zvidobidobi zviri kuwanikwa nevanhu munyika umu.